Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imimotiti ndinokutungamira. Tenze ndetungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino domboni wikende ndimwimo utungamire tenzini tungamire semwana onyaradzwa unganyara dzenyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda svika nyanza mananda ondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwinga ngandinzwe imwimoti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa namufundisi Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Kwazai vateereri mufundisi. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kurega atinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti tiri muhondo naSatani. Tichatungamirwa namufundisi Betera. Tiri muhondo mufundisi. Yes. Verengerai vateereri vanzwe hondo iyi pana vaEfeso 6 vhesi ya 12. VaEfeso 6 vhesi ya 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba namadzishe enyika erima rino nemweya yakaipa yedenga. Bhaibheri riri kutaura chimiro chatinacho sevatendi kuti Mwari akatigadzirira ruponeso rwakanaka rwakadai. Kune mudzivisi asingadi kuti tisvike pakuwana zvipikirwa izvi nekuponeswa. Alright. Zvakadaro zvekuti upenyu hwemutendi huri kufananidzwa nebettle, hondo chaiyo. Hondo chaiyo. Kuratidza pane kuvhivhana newakaipa. Asi Bhaibheri rabva raisa pachena kuti tiri muhondo kudaro. Hondo iyi hatisi kuirwa nenyama neropa. Alright. Munonzwisa kuti kudi apa? Kuti haizi hondo physical iyayo kuti pane kupfurana nepfuti kana kutemana matemo nekubaya nemafumo. Bhaibheri parinoti nyama neropa rida kuedza kureva zviri physical, kureva isusu panyama. Haizi fight yezvibhakera. Anzi tiri kurwa nemweya yakaipa. Okay. Nemasimba erima. Saka vateereri patinenge tauya kuna Mwari tichiita zvekunamata, Mwari haasi kutidedzera kuti tisikofixwa muhondo tikware. Asi ndo zvazvitoriwo kuti akaipa Satani haafare kungotisiya takadaro. Saka chekutanga vatendi tiri muhondo naSatani. Alright. Saka
tiri muhondo nasatani ndiye ari kudescribwa sekunzi masimba akaipa, mweya yakaipa nemasimba emuchadenga. Kumudescribe kuti in case tisabva tangoona sekunge rwendo rwedu ruri muchechetere, tigarewo tine kakuandastenda kuti panenge panotori nekuopozwa kuri serious, kwakasimba. Verengai vhesi 11 yacho yavaefeso chapter 6 verse 11. Vaefeso 6 verse 11. Yes. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhorosi. Saka hondo iyi iri kubva yapiwa yambiro kunzi kana muchida kuti tiiwine, ngatishandisei zvinhu zvose zvakarayirwa naMwari, zvinova zvombo zvaMwari. And Bhaibheri rabva rati zvese. Hando kuti tigone kutombomira patinenge tichirwisana nadhiabhorosi. But maona kuti pfungwa imwe yadzoka futi pastor, ndeyekuti masimba aya mweya yakaipa ichinzi masimba nemadzishe. Padzoswa futi kapfungwa kekuti mano. Kufunga kwenyu chii chimwe chichasanganikwa nacho muhondo, because parikuramba pachinzi hapasi kubva pazonzi kuti mugone kumisidzana nemasimba asatani, panzi nemano. Ichenjedzo ipi iri kupiwa mufungwa mafungiro, because mano ka uchenjeri. Uchenjeri. Zvine munogona kubatwa pfungwa dzenyu muhondo yacho, haisi hondo yekungoti warohwa pamuviri wachorwa gumbo. Thank you, asi munogona kupwanywa pfungwa. Right. Saka hondo yatiri vateereri iri kutonzi Satani ari kushandisa mano, because yanzi shongai nhumbi dzose dzaMwari kuti mugone kumira muchirwa nemano, kureva matrix uchenjeri hwake. Saka haisi hondo yekungoenda zviri casual, pfungwa dzako futi usiri kudzigadzirisa kuti paite kanenge kakuti ngwarei. In other words, Mwari haadi vanhu vanoita kunge vanodzima pfungwa kana yanyaya yekunamata. Pfungwa ngadziti because parotonzi pane utsotsi, matrix ari kushandiswa newakaipa. Chii chimwe chatakambodzidza mufundisi chiri Satani chekuti tingwarire pahondo iyi? Verengai munzwe, chinobuda pana John 8 vhesi ya 44. John 8 pavhesi ya 44. Imi muri vababa venyu dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka opponent yedu hanzi inonyepa, ine mano, inonyepa, ine masimba. Ndo opponent yedu yatiri kurwa naye mufundisi parwendo rwechikristu. Saka chimwe futi chinobva chabuda pana vaKorindo echipiri 11 verse 14. Mirai mufundisi vakuverengerei munzwe kuti opponent yedu kana kuti munhu watiri kurwisana naye ane chimiro chipi. Naizvozvo hazvishamisi, nokuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Kutiwo kumufundisi kureva kuti Satani muhondo iyi anouya nekunyebera, right, achiratidza sekunge chiedza ndiKristu, anoita sekunge ari kusaidi kwaKristu, zvekuti ukatopusa unotofunga ndiri kufamba naKristu iwe uchifamba naSatani. Ndozvandei ndiri kunzwa. Ndizvozvo matodzwa zviri correct. Saka muri kuona mufundisi ka hondo iyi tatofunga kuti timboitawo chidzidzo sekudzidziswa kwainoita muBhaibheri, because tiri kudhila nemunhu anonyepa. Kuti munhu kungoti zvibatika vateerera, hatisi kuti Satani munhu, tiri kudhila nemunhu anonyepa. Todhila nemunhu anogona kuita chitsotsi chekutoita kunge ari kune zvaMwari Mwari, kutenga ari kuchiedza iye asiri. But pabva panzi futi mweya yakaipa ine masimba inobata muchadenga. Saka muri kuona kuti haisi hondo iri nyore, haisi hondo iri nyore mufundisi, haisi hondo iri nyore. Tiri muhondo naSatani vateereri. Verengei pana James 2:19. James 2:19 verse 19. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete unoita zvakanaka, mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Saka Satani mweya yakaipa yatiri kurwisana nayo haibva yasarenda ukaita zvechechi. Hanzi kuchechi ikoko inogona kutenge iriko ende inototendawo. Ende kwete kungotenda kwekuti munongoti chichi, hanzi inotoita nekudedera kuratidza kuti inotya, inotya Mwari. Dambudziko rayo bedzi mufundisi aiteerere, asi kuziva kuti Mwari ndiani inomuziva.
saka hazviroti pese pari kunzi Mwari ndomuziva, Mwari ndomuziva patosefi, because iye inoziva futi chaisingazoende inext step yekuteerera. Saka kurava kuti mukristu kana matiro kake kanofanira kusiyana nekasatani. Very good. Unofanira kuziva Mwari womuteerera. Mataura zvandoda kuti mudzokorore, because ndopfunga ndaida kuti ibudeka, but ibuditsei zvakanaka kuvateerera kuti vazoti Satani anowanikwa munyaya dzekunamata. Kana iri nyaya yekungonzi apfugamire Mwari, kungoti muri Mwari, haana problem, anotopfugama achidedera. Reality iyoyo anoiziva. Chaasingazoende further mind, ndopandoda kutsanangurirai vateereri ipapo. Isusu kana tiri makristoka tinouya kuchechi toziva kuti Mwari ariko. Yes. Asi taziva kuti Mwari ariko, ngatichikunda imwe yakaipa. Toenda step further, tonamata Mwari tichiteerera mirayiro yake. Exactly. Saka zvatinotoimba zviya kuti kunyangwe nemadhimoni anomuziva chitori chokwadi. But chinozoitika maende choti kana tapedza kuimba rumbo ruyaka, isusu ngatichiradzai kuti tapamberi tadanho rati kupfuura remadhimoni. Zvinooneka sei? Tinochiteerera Mwari. Tinochiteerera Mwari. Chiverengai vaEfeso 6 ya. Tangirai pa11 kusvika pa13. Efeso 6 verse 11. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhorosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa, nokuramba mumire mapedza zvose. Saka hanzi titore nhumbi dzose, tirwe nemweya yakaipa iyi. Pakurwa uku ngazvijeke kuvateereri vedu pastor, kuti anotipa simba ndiMwari. Ndima iyi haisi kudzidzisa sekunge tinomukundaba, asi iri kuti ndo formula iri kuprovhaidwa naMwari. Kuti tikunde Satani. Tapedza zvese toramba takamira. Tapedza zvese toramba takamira. Saka kana tiri kurwisa enemy iri spiritual, kurira kuti nhumbi dzese dziri kutaurwa idzi pastor dzinofanira kuva spiritual. Hachisi chinhu chinotobatika. Ukaona uri kubata chinhu chinobatika uchiti ndiri kurwisa naSatani, pahondo iyi watochaiwa kare. Unenge watochaiwa kare, because hondo iyi iri kutonzi ihondo yemweya. Saka paroda kuti munhu atore tigogona futi kumira. Saka nhumbi idzi ndedzemweya. Muchaona patiri kuverenga imwe neimwe ka, inhumbi dzemweya dziri kuratidza chimiro chinofanira kuva mutendi kuti agone kukunda Satani. Verengai ndima yekutanga pavhesi 14 yavaEfeso 6. Verengai iyoyo vaEfeso 6 verse 14. Naizvozvo mirai makasunga zviuno zvenyu nezvokwadi, makapfeka chidzitiro chechipfuva chekururama. Mukunyora kwebhaibheri riri kuti dai nhumbi idzi dzaive nhumbi dzinobatika. Bhandi riya rinosungwa nemasoja riya, kana taakutaura kunhumbi dzemweya, bhandi iroro rifananidze nechokwadi. Dai aive masoja epanyama, pavanotora chishiudhi chinogama miseve chechi, chekutanga vatendi kuti tigone kukunda Satani, ngativei vanhu vari muchokwadi. Ndoranzi takasunga pazviuno zvedu chokwadi. Ngativei vanhu vaakuziva chinonzi chokwadi. Munoona pane zvidzidzo zvimwe zvatakaita pastor zvinoedza kubatsira. Patine chiti munhu akafa chii chinoitika. Vavarirei zvidzidzo zviya nemi vatendi kuti tizive chokwadi. Mapabataka? Patinopa zvidzidzo. Saka pari kunzi torai sungai chokwadi, dzidzai chokwadi chacho. Dzidzai chokwadi muchiti shwe kusunga uko. Chinamire pauri. Paya mufundisi patine chitaura kuti munhu haabhabhatidzwe nemazai, munhu haabhabhatidzwe nembiya. Rubhabhatidzo kutorwa watenda muna Kristu, waakuda nzira itsva, wonyikwa mumvura kamwe chete wobuda. Ichokwadi ichi. Mazvonaka? Kunamata kwakanaka. Asi kana maakuungana zuva rekunamata, rinonzi naMwari muungane ndereSabata rechinomwe, ichokwadi ichi. Ndopari kunzi manje kana tichida kukunda Satani, ngatisungei zvokwadi. Zvokwadi ngaitinamatire, ngatiidzidze, tiirarame, tigare tichidzidza chinonzi chokwadi. Nekuti tikasaziva chokwadi, enemy yedu yanzi inonyepa. Anobva atikunda. Verengai John 17 verse 17.
John 17 verse verse 17. ya 17. Muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Hatidzidzei shoko raMwari vateereri kana tiri vanhu vanoda kukunda Satani. Hativei vanhu vanodzidza chokwadi chinowanikwa mushoko raMwari. Apa mufundisi, pari kureva here kuti shoko raMwari haikona kudzidza Bhaibheri? Ndipewo Bhaibheri ramuinaro. Vari pamaTV vanogona kuzvibata zviri nyore. Pari kunzi torai zvokwadi rishoko raMwari. Kureva here kuti ndikangoridai kwamuri ndichiridai so vari kuteerera vari paredhiyo, ndatora Bhaibheri randiri kurovera pana mufundisi, ndiri kuvabvunza ndo zviri kureva here ndima kuti tinobva takunda Satani ndichikurova ine Bhaibheri mumusoro kudai? Zviri kurevei pasita pari kunzi zvokwadi ishoko raMwari? Zviri kureva ndezvekuti ngativei nenguva dzekudzidza shoko raMwari, kudzidza kuti Mwari akaita sei, anofanira kunamatwa sei, right, zvaasinoda, yes, nezvaasingadi pakugarisana, yes, pakudya, yes, pakumunamata, yes, ndezvipi, right. Kana Bhaibheri rati ichi kwete, kana zvisina kunyatsojeka tokumbira mweya waMwari otibetsera zvojeka, wonyatsosungwa kuti pandakuita ichi ndiri kufadza Mwari. Thank you, Pastor. Yes. Because pfungwa iyi vateereri ndeyekuti mhando yatiri kurwa nayo inonamata. Ndochandinoda kuti munzwisise, anotowanikwa kunyaya dzekunamata. Saka ukasaziva chokwadi manjeka, mukuona pazviri kunetsa kuti Mwari ari kutaura kuti tinamate. But mhando yatiri kurwa nayo inoita futi zvekunamata, hanzi inotodedera. Saka ukasaziva chokwadi manjeka, unogona kufamba uchitoita kanamato, but uchifungwa ndikurwisana naSatani, iwe watoo kurutivi rwake. Pakupedzisira chechipiri chabva chanzi chinodzirira chipfuva chedu ngatitorei kururama. Verengai Mateo 5 verse 8. Tinzwe kambo. Mateo 5 verse 8. Iri kuti kudini? Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, right, nekuti vachaona Mwari. Saka chimwe chinoita kuti tigone kukunda Satani, hativewo vanhu vakachena pamwoyo. Hana yako chaiyo rarama zvinhu uchinyatsona zvandadzidza izvi kaiti, hana painokutambudza paya, iva munhu akachena pamwoyo. Haikona kuti uri kurarama but hana uri kutoinzwa kuti iri kuvhivhana newe. Still uramba uchidaro, Satani anowana mukana akakukunda. Vanhu ngavachene pamwoyo mfundisi. Vanhu ngavachene pamwoyo. Ndokuti tigone kukunda. Hatidi zinoirema panyaya yekunamata. Iva munhu akachena pamwoyo kuti zvauri kutaura zvive izvo zvauri kurevesa nehana yako. Hanzi vakadaro neBhaibheri. Jesu achiparidza pamharidza yepagomo yaverengwa namufundisi. Hanzi vakachena pamwoyo ndo vachaona Mwari. Ngatimbonzwa kambo ateereri, toya toenderera mberi. Yes, I will see.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Tiri muhondo naSatani. Verengai pastor kuna vaEfeso chapter 6 verse 15. VaEfeso 6 verse 15. Makasunga patsoka dzenyu kugadzirwa kweevhangeri yorugare. Bhaibheri riri kuenderera mberi richitiudza karwisirwo kanoitwa Satani. Iye zvino izvi raakuti dai kuchinzi tiri masoja aJesu panyama, sezvinoita masoja ese kuti vane bhutsu dzavanopfeka kuti vaende kuhondo. But nengari yekuti isusu zvatinoshandisa kurwisa wakaipa inhumbi dzepamweya. Pari kunzi kutsoka dzedu manje isusu sevatendi tinochigadzirira tsoka dzedu kufamba nevhangeri. Muri kunzwa here kuti iri kutonzi imhando yekurwisa Satani iyoyo. Kureva kuti kana munhu waita mutendi, right, wauya kuchechi, unofanira kuenda kunoparidzira vamwe senzira yekukusimbisa pakukunda Satani. Ndizvozvo vakawanda manje tinoona iri senzira yejuti, sezvinhu zviri kutaurwa namufundisi. Aiwa, mirai munzweka. Munhu ari kutaurwa apa mutendi wese kana aida kukunda akaipa. Saka vanhu vakawanda panotaura nyaya yekuenda nevhangeri, tinoona iri nzira yekuti mufundisi vanoda kuti chechi iwande vanhu. Hani mazonaka sekunge juti ratatumwa nechechi. But mabudiro azviri kuita mubhaibheri vatendi, kuenda uchinodzidzisa vamwe itori nzira inokusimbisa iwewe kuitira kuti ugone kukunda Satani. Itori way yekutorwisa nayo Satani kana bhaibheri richinyora nyaya iyi. Chiregai kuramba muchiona iri way kana kuti yemajutis amuri kutumwa nemaelders kana kuti napastor. Zviri kurehwa vatendi kana ndanyatsonzwisisa mufundisi ndezvekuti imimi muri kunzwa chokwadi muhurukuro dzatiri kuita iyi. Yes. Asi pamakateerera saizvozvo kune imwe hama yako isipo. Right. Kana utopa next door hana TV kana radio. Yes. Iwewo kana wabata wanzwa. Mwari ari kuti sumuka unoudzawo asina kunzwa. Paunenge uchitodaro uri kuzviwedzera simba muhondo naSatani kuti umukunde. Nekuti kunotori neimwe ndima mufundisi iri mubhaibheri kuna Timoti inototi zvinogara zvichingodzidza asi hazvisvike pakuzivani. Imwe way inototarisa kuti vanhu tikure, kutokura zvekuti tigone kurarama zvinodiwa Mwari, ingari kuti kungodzidza, tongoramba takagara, but hatisi kuenda neshoko kupi kune vamwe. Saka patinoita zvidzidzo zviya, patinoenda kumachechi vatendi, todzidza ndima, pamuri kutotinzwa pamasaisai kudai, pamuri kunyora mavhesi ese muchidaro, Mwari ari kutasira kuti muchisimukawo monodzidzisa pamuri kuenda kumahoride, pamunoenda kuwikendi, wonodzidzisa hama dzako nyaya idzodzo idzo. Pauri kudaro uri kutosimba iwewe wacho. In other words, pastor, gandise kachirungu, evangelism benefits the evangelizer more than kwaari kuendesa shoko. Ndatiya kuti iwewe anofamba nevhangeri uchiparidzira vamwe, yes, unonyanyisa kubetserwa nevhangeri racho kudarika vauri kunoparidzira. Romans 10 verse 13 kusvika pa15. VaRoma 10 verse ya 13 kuenda pa15. Nokuti ani nani vanodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Sezvo zvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Vanhu kuti vaponeswe vanofana kudana kuzita raMwari. But pabva paita mubvunzo uri kubvunzwa neshoko raMwari, zvikati saka vanhu vacho vanodana sei zita raMwari ivo vasina umbonzwa zvaMwari wacho. Ndobva paita futi mubvunzo wokunzi zvaMwari wacho vanozvinzwa sei iko kusina muparidzi. Ndobva paita mubvunzo wokuti saka muparidzi wacho anovapo sei kusina amutuma. Zvikati nebhaibheri naimwedwe munombozera kuti zvakanaka stereki kuti ungowo munhu wekutoti unotombobvawo pamba pako tsoka dzako dziri kungofambira kunoudza vamwe shoko raMwari. Muri kuinzwa here chaini yacho iyi? Saka muchaona kuti vanhu kuti vaende kunoudza vamwe vanoda vatuma. Pastor, toita sei? Because vanhu zvidzidzo vari kuzvinzwa. But ini ndinonyanyofarira mimi mune mashoko akanaka, but pfungwa ndoda kuti isvike kuvateerereka. Ndeye kuti
Mwari ari kuvatuma kwete kuti ndisu. Imbovakumbirai vanhu ava vadzidza zvinhu zvakawanda pastor. Vamboendawo nazvo vachishaya nevamwe, because Bhaibheri rabva rati vanhu vangatende sei muna Mwari kusina muparidzi. Zvikanzi muparidzi wacho anovako sei kusina amutuma. Vanhu ngavanzwise kuti Mwari agara ari kuvatuma kare pastor. Kutongoziva Mwari unoziva ndirangaridza zvaiitika muhondo yechimurenga. Right. Muhondo yechimurenga waiti paugere whether uri mumunda kumombe uri kupi ukangoona masoja ewarungu, yes, hapana aikudza kuti sumuka umhanye unoudza nhingi. Yainzi unofanira kugara uine vigilance. Waitozviziva kuti kuona kwandavaita nekuti tiri muhondo, right, ndofanira kufambisa message. Okay. Yekuti varungu vapinda munharaunda. Kuti ndaona Bedford yavo ichidzika. Okay. Ukanyarara. Vozoonekwa zvizozikamwa kuti wanga wavaona. Uri mutengesi. Paita nyaya. Thank you for this example. Vatendi, mufundisi vari kuedza kuti kungonzwa kwako kwawaita zvinodiwa naMwari zviri kutoexpectwa ndezvekuti enda unoudza vamwe. Verenga Isaiah 52 verse 7. Isaiah 52 verse 7. Yes. Dzakanaka sei pamusoro pamakomo tsoka dzeunouya namashoko akanaka, unoparidza rugare, unouya namashoko akanaka ezvinhu zvakanaka, unoparidza ruponeso, unoti kuZioni, Mwari wako unobata ushe. Hanzi zvine chikomborero vateereri kumbovawo munhu anongotsaura nguva yekuenda kuti unodzidza nevamwe Bhaibheri. Matthew 28 verse 19 kusvika pa20. Mateo 28 verse 19 kuenda pa20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Mwari ari kutarisira kuti patinenge tadzidza, nganditore semuenzaniso kuti inini namukoma Rwodze zvino tiri muno mustudio sezviri kungoita vamwe vaparidzi kwese kwavari, tiri kubva takudzidzisai zvinodiwa naMwari. Mwari ari kutarisira kuti mutende mazviri. Kana matenda manyatsa kuzvinzwisisa, vamwe tobva tasema nzira dzedu dzekare. Mwari ari kutarisira kuti mubhabhatidzwe. Hanzi kana mabhabhatidzwa hazvisi kubva zvarova kuti maakuziva zvese. Mateo yabva yati munofanira kuramba muchidzidza kusvika maakugona kuchengeta mirau yaMwari yaakarayira. Hanzi pamunodaro moramba futi muchienda. Bhaibheri rabva rapedzisa chiti tarirai ndinemi. Zviri kuita kunge pastor pandanzwa muchiverenga, zviri kuita kunge attention yaMwari iri kubva yanyanya pavanhu vari kuita basa iri. Zviri kuita kunge zvinonzi ari kubva anyanya kuvachengeta sezviya zvataita kumamisha zviya kuti mombe dzatinobopa ndo dzinopiwa sauti nekunyatsochengetedzwa because dziri pabasa nekuturinwa. Why? Because dziri pabasa. Saka Mwari paari kuti tarirai ndinemi payaka ari kuudza vanhu vari pabasa, pindai pabasa mudzidze nevamwe vateereri. Pindai pabasa. Kana watongobhabhatidzwa chete iwo uchirambo chidzidza shoko raMwari, uyai tibatsirane, Mwari anesu kusvika pakuguma kwenyika. Saka ndiri kunzwa kusokudaiwo pamuri kutsanangura mufundisi. Yes. Kana Jesu achiti ndinemi ari kuve nesu tiri pabasa rekuenda nevhangeri. Exactly. Kwete kuti munhu ongotenda ogara zvako kumba kwako ongoti Mwari akati ane nesu hatisiye. Aiwa, hatimurambire hedu Mwari. Agara anochengeta vanhu vese. But mukutaura kwendima iyi ari kuva nevanhu vari pabasa. That's right. Tsoka ngadzishande vateereri. Hatidzidzei nevamwe. VaEfeso 6 verse 16. Inzwai chimwe chinodiwa futi. VaEfeso 6 verse 16. Pamusoro paizvozvi makatora nhoo huru yokutenda yamungagona kudzima nayo miseve yose yomoto yowakaipa. Inonzi nhoo inigandise muchirungu. Ini ndakasiyana nemi. Munongoti takarasima neBhaibheri shona. Indopota njiverenge chirungu. Iri kunzi nhoo apo ishield. Zviya zvaishandiswa ateereri muhondo dzaitwa dzemiseve dziya, chinenge chiri inogona itwa chidewe kana chirata
chaunobata kuti uyo akapotsera museve unosikorovera pachinhingi ichocho shield auchakubaya iwewe. Saka zviri kunzi ndo zvaitwa pahondo iri physical, but hondo yedu yemweya manje iri kunzi chinotora nzvimbo yechishield chiya kuti tisabayiwe nemiseve yaSatani hanzi ifaith, kutenda. Alright. Faith, kuvimba naMwari. Mirai ndoda kuti muverenge vaRoma 10:17. Titange taona kuti unovimba naMwari zvinongouye here ngokarwa kuti ndoda kuvimba naMwari. Faith ine manyuko anotangira kupi? Romans 10:17. Yes. Naizvozvo kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa kunouya neshoko raKristu. Saka faith iri kutaurwa inodiwa kuti tinyatsomisa miseve yaSatani. Ifaith ine origin mushoko raMwari. Alright. Haifane kuva nyaya yekungofunga wega ungokarwa kuti munombazwa so ndine faith inini yekuti mazimari andichaita. Ndo zvakomoni mazuva ano. Mazuva ano ipfungwa dzauya maari mawishes. Mazhinji akunzi nevanhu faith ka mawishes. But hanzi faith yechokwadi chaiyo inouya ine manyuko ari kubva mushoko raMwari. Pane muenzaniso wandiroda kuti muverengere vateereri muone chinonzi faith kuti inogona kudzima sei miseve yawakaipa. Ifaith yakaitwa naAbhurahamu. Iverengei kuna Hebrews 11 vhesi ya17 kusvika pa19. Hebrews 11 verse 17. Nokutenda Abhurahamu achiidzwa wakabayira Isaka, iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga, iye wakanga avudzwa zvichinzi muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyangwe kuvakafa, ndipapowo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzoserwa. Teererai nyaya yevateereri yakambodzidziswa namufundisi. Mwari paakadedza Abhurahamu, donzo rake raive rekuti Abhurahamu nevana vake dzinza rinobva paari vave matichers endudzi dzose. Mwari ndobva atoudza mushure mekunge Abhurahamu aita shortcut yekuti vaite Ishmaeri. Zvikanzi aiwa muna Isaac ndo muchabva nyaya yandataura. Kusvikira Mwari akazadzisa kuti Isaac avepo, Isaac ari munhu aifana kuzoita kuti dzinza rataurwa naMwari ritange. But Mwari akabva auya pandima yataurwa iyi. Ndobva aenda futi kuna Abhurahamu akati Isaac yeye pari kufana kutangira dzinza rako ndiri kukumbira kuti enda unomuuraya chive chibayiro. Saka ndo pari kubva panzi manje ipapo ndo pakanoratidza kutenda kwaAbhurahamu pasi. Ndimai munoizwa yekuenda kugomo reMoria. Maonero andaita pastor nekuti hanzi faith inobva mushoko raMwari. Shoko raMwari rairati Abhurahamu, Isaac ndiye mwana wandichaita kuti rudzi rwako rukure, ndudzi dzose dzigoropafadzwa maari. Saka Isaac achine 20 years asati atorora, asati atone mwana. Mwari akabva uye akati enda unobayira Isaac wacho. Yeti shoko raMwari rati ndiye achaita rudzi rupi? Rukuru. But ishoko raMwari futi rakauya rakati mubayire. Ani muri kuona nyaya yacho zvairi kuita. Saka yanzi neBhaibheri pamaverenga paya, Abhurahamu nekutenda akaenda akabayira Isaka. Kunyangwe aiva audzwa mapromise ekuti Isaac ndiye achaita baba vendudzi. Hanzi ende ndiye aivepo ari 1. Kwete kuti pane mumwe waaizotemba kuti ndofunga zvichaita panani kuti ndikanotora Ishmaeri. Saka hanzi pfungwa dzaive nadzo pastor. Aiziva kuti Mwari ati Isaac achaita rudzi rukuru. But Mwari ati Isaac ngafe. Muri kudzionera pfungwa idzi? Saka rudzi rukuru rwacho zvinobuda sei? Muri kuona pfungwa dzaivepo 2. But pfungwa idzi dzese dzabva kunani? Kuna Mwari. Isaac achaita rudzi rupi? Rukuru. Isaac ngafe. Isaac achaita rudzi rupi? Rukuru. Isaac ngadi? Ngafe. Saka ndo pari kunzi manje iye nekutenda. Kutenda kupi? Kutenda kuti zvataurwa naMwari ndizvo. Kureva kuti both statements are correct. Rudzi rukuru ruchabuda chero ndamubayira. Rudzi rukuru ruchabuda asi Isaac arufana kufa. Muri kuona zvakaitika? Hanzi saka akabva atonoti, hanzi mupfungwa dzake ndiyega akabva ati no, ndichaita rudzi rukuru asi Isaac ari kufana kufa, asi Isaac arufana kuramba aripo achiita rudzi rukuru, asi Isaac arufana kufa, asi Isaac arufana kuramba aripo achiita rudzi rukuru, asi ndanzi ndiuraye Isaac, asi Isaac hanzi arufana kuramba aripo achiita rudzi rukuru, asi ndanzi ndiuraye Isaac. Saka ega akabva atona kuti no,
nyaya iri panapa ndeyekuti ndichanouraya Isaac asi ari kuramba aripo. Manzwa matsanangurwa yaitwa nebhaibheri. Pazonzi aiti iye nekuti Mwari anomutsa vakafa. Very good. Saka kana ndamuuraya kuti aramba aripo Mwari achamumutsa. Yeah. Ndo iri kunzi faith that's taking God at his word. Kura kuti nekuti Mwari ati saka ndofana kuita izvozvo. And do you know what by that time pastor nemuatereri hakuna munhu angati ambomutswa kuvakafa munhoroondo yenyika ino. Zviri kutotanga mubrain make. Zvauya sei mubrain make kuti aite faith yekuti Mwari angamutsa vakafa? Because audzwa shoko rekuti uraya munhu, but still akaudzwa shoko rekuti Isaac acharamba aripo ita baba vendudzi. Ndo faith iri kunzi tikava nayo sevatendi. Even miseve yaSatani ikauya hatidone tinokunda. Chipai example yanhasi pastor satanzwa kambo kuti ndezvipi zvingangodaro zviri kutaurwa naMwari zvekuti uchizvivhivhanisa uchiyera kudai unogona kutofunga kuti panapa kapa, but still rinongoramba riri shoko raMwari ruda kuteererwa. Mwari semuenzaniso pamama muchitaura Mwari akati iye ndinamata uchengete sabata. Right. Umwe anoona sekunge kuchengeta sabata zvinounza urombo. Okay. Nekuti mabusiness anofamba akawanda musi weSabata. Kuti bhucha ndovhara bhucha musi weSabata. Makombi orega kufamba musi weSabata. Saka munhu anozorizina manje achiti aiwa Mwari ndiye anoblessa business kuti ribudirire. Right. Saka ndichabudirira nemakombi iwaya asi Sabata aregera kufamba. Saka anorohwa naSatani manje. Maona miedzo yacho ka inouya asi manje iko kunzwisisa ikoko manje ndokunoita kuti akunde Satani ari kuti chikora Sabata bedzi kuti ubudirire paSabata ndo panotoita business izvi uya anoti aiwa Mwari akatendwa naAbrahama ndiye wandinotenda. Saka zvaanofana kuya mupfungwa make anofana kuita pfungwa dzinenge dzaAbrahama dzekuti ndikazorora neSabata iye Mwari ane simba rekungondikomborera kunyangwe ndisina kuendesa kombi dzangu parodhi musuwe. Mazona panoda faith. Vateereri rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu tiri muhondo naSatani. Mufundisi vachativerengera kuna Ephesians chapter 6 verse 17a. VaEfeso 6 verse ya 17a. Torai ngowani yoruponeso. Chimwe chakutsanangurwa mufundisi kana pari kunzi ngowani iheti. Alright. Ndo heti kana kuti helmet ndo manyorera vanoita mubhaibheri rechirungu. Right. Zviri kutsanangurwa apa since tataura kuti nhumbi idzi ndedzemweya. Mwari ari kuti chenjererai zviri kuitika mumusoro. Alright. Kana tichida kukunda Satani bukurati mufungwa mubrain kuti unogona kuva wengoita faith shoko raMwari uchiverenga uchidzidza ende uchitoendawo kufamba netsoka dzako kunodzidzisa vamwe. Right. Asi ukasangwarira zviri kuitika mupfungwa kana kuti zvauri kufidha mupfungwa unorohwa naSatani. Ndosaka manzwa raramba bhaibheri richiti wedwe torai nhumbi dzose. Pariri kuti dzoseka riri kuzvati chimwe nechimwe chakakosha. Saka kune vatendi vanoda kungotora zviri kana zvitatu vachisiya chimwe. Saka ndoda kuti munzwe kuti parinotaura zvemupfungwa zvemumusoro bhaibheri rinorevei. Verengerai vateereri kuna Romans chapter 12 verse ya 2. VaRoma 12 verse ndeya 2. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu, uchivandudzwa kuti muidze, muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza kwakakwana. Saka yanzi mind yevatendi inofana kuita ichivandudzwa. Right. Renewal. Ndo zvainotaura nechirungu kuita ichivandudzwa kana munhu amutendi. Saka patiri kuti mind mufundisi. Imimi munongoti hanzi mano, munongoti njere. Isusu toita nechirungu. And I know vateereri vanobata. Pamind tinechitaura 5 senses. Dziri pamunhu dzinoti sense of sight. Inotungamirira kuona. Sense of smelling. Kunuidza. Sense of taste. Kuravira nerurimi. Sense of hearing. Nekunzwa nenzeve. Then sense of touch. Yekubata. Right. Ndo inonzi mind. Alright. Saka bhaibheri riri kuti inoumbwa nepfungwa shanu. Inoumbwa nepfungwa shanu. Saka bhaibheri pariri kuti mutendi kana aida kukunda Satani mind yake inofana kuvandudzwa kana kuti zvaari kufidha mumind. Bhaibheri riri kuburitsa kuti zvinoonekwa nemaziso edu zvinoda kuchenjererwa, zvatinofemedza nemhuno, zvatinotesta nerurimi pakudya, zvatinoteerera nenzeve, nezvatinobata nemaoko, izvo zvikasangwarirwa tinoridimurwa naSatani. Mati mamboona here kuti kune munhu anogona kutonoswera kuchechi but paanodzoka manheru paleptop yake kana patelevision anenge achiona pornography, kuona mifananidzo yevanhu, pfungwa dziya mazisaya anenge achiafidha nemifananidzo yevanhu vakashama. Ari kuisa tsvina ari kuramba achitutira tsvina mupfungwa, iri kupinda nepamaziso. Even mukacherechedza kunyanya mazuano zvaakunyanya kuoneka, kuona mamovie ane utsvina, anenge aine utsvina, kunyange mamovie acho achinopenderwa oita kunge zvinonzi pane kachidzidzo, but movie yese kwe1 hour changa chichipinda mupfungwa kuburikidza nemaziso utsvina. Vanhu vangu vachipfurana nepfuti, vanhu vangu vachiita upombwe, vanhu vangu vachinyepa, hani mazonaka. Even munzeve mukacherechedza vechidiki vedu akanyanya zvino haachagone kungoti achibuda gedhi pamba ongofamba kudai, pane zvakabayirirwa munzeve, anobayirira munzeve, ende zvinhu zvacho zvaari kufidha pfungwa zviri kunzikwa zvacho hapana kana chine utsvene. Saka ndo pari kunzi iyoyo area yeyo mvundisika yemind kai kutaura chokwadi ndo pari kuridimuka wakawanda. Haipo pari kukuvarira vazhinji pari kukuvarira. Aiwa, ipapo wandiburitsira chimwe chinhu. Rurimi, mira hanza ndapedza. Rurimi pakudya unogona kutogadzira mind yako kuti itopunzwa naSatani zvichienderana nemadyiro. Imi ndakambokunzwa muchitaura statement yekuti pamwe kwenyu iri kuvateereri unonzwa kunyanya verudzi rwechishona vanoti mamba ingonaka pana mai. Vanomwa doro kuti munyatsonakidzwa kana muchimwa doro zvinoda pachiitwa upombwe mukati, paine madzimai muchiita upombwe pfambi, handitika kutoratidza kuti doro kunyange uchirida uchiti rinokunakira
statement iyo inotaurika iyo yekuti mhamba ingonaka pana mai inotoradza kuti rinenge rine kakukuza karinonoita kuti upinde muupombwe, asi zvanwiwa parurimi iri sense of taste. Saka hatigone vateereri kuti taamuhondo iyi yatiri kurwa naSatani, tiri kurudii kwaMwari, tibva tataura kuti chekudya hachina basa, zvaunonwa hazvina basa. Munokundwa vatendi naSatani. Ndinoziva kuti iyo nyaya yerurimi kai kune vamwe wokuti mhosva yake haisi paupombwe, right? Habi asi anotaura kuti kuti tirege nguruwa komani ndo pane dambudziko rake chete. Saka hasi kutoziva kuti waarumbidza ndiSatani. Anosvika pakutozonyepera bhaibheri kuti Mwari akati chekudya hachisvibisi, but ukamuti idya imbwera haadiba. Ukanzwa iti chekudya kwarika ari kutenderera pambeva, tsuro nemiramba nemadora neishwa, ndo paanenge achitenderera ipapo bedzi panenge pamukunda. Inzwai vateereri, muhondo yatiriri chivandudzwai mafungiro. Mafungiro isamari ye5 senses: sense of touch, taste, smelling, sight and hearing. Chenjerera zvaunonzwa, chichenjerera zvaunoona, chenjerera zvaunodya, chenjerera zvinhu zvauri kubata nemaoko ako nekwauri kufambira. Ndokuti Mwari atipe kukunda. Mfundisi ndoda muverenga vaEfeso 6 verse 17. Efeso 6 verse 17. Torai ngowani yoruponeso nomunondo wemweya, iro shoko raMwari. Saka chimwe chinodiwa kuti tihwine hondo iyi, hanzi tofana kutora munondo, that's sword. Zibanga riya ravaishandisa nguva yekurwa kare. Dai inge iri physical battle yatiri kutaura vateereri, tingadai tati munhu anofana kuva nemunondo wake bakatwa rake. Panenge rekuti hondo iri kutaurwa nebhaibheri ihondo yepamweya, harisisiri banga chairo rekuti ufambe wakapfekera pauniform yako. Banga iri rabva ranzi riri kuenzaniswa neshoko raMwari. Chinomirira banga dai kuri kuti tiri kurwa panyama, kwanzi pahondo yedu yemweya ishoko raMwari. Hanzi ndo banga. Ndaona muruda kutaura. Aiwa, ndiri kubvumira kuti muri kunyatsotsanangura chaiko shoko rakakosha. Thank you, Pastor. Muhondo yatiri. Yes. Unozati kuna mamwe maKristu wekuti chero achienda kuchechi haana bhaibheri. Hana? Unongofamba ungosvika ikoko ogara, vamwe anotokotsa. Asi mirai ndoda kuti muzopesa. Vatendi, tengei mabhaibheri kani wedu ei. Tengei mabhaibheri vatendi, kutaura chokwadi munoridimurwa pahondo iyi. Ani mukunzwa zvombo pazviri kutaurwa zvinorwiswa nazvo. Mati maona here kuti chidzitiro chechipfuva ndechekukudzivirira, shield iya ndeyekukudzivirira, bhutsu dzataurwa dziya ndedzekukudzivirira, but sword yega ndo inoshandiswa nemutendi kana wakuataka. Ndo chombo chega chanyorwa pa chekuataka. Zvimwe zvese mufundisika ndezvedefense. Ndoda kuti muone pazvakaatakwa napo naMwari. Munzwe bhaibheri chitaura. Imboendai pana Matthew 4 mozoendai kuna Hebrews. Matthew 4 verse 4. Mateo 4 verse 4 inoti kudii? Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asina mashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Jesu achiedzwa naSatani. Paakanzi shandura matombo aite chingwa, aingoti kwakanyorwa kuchinzi. Ndo shoko raMwari riri kunzi ndo munondo. Paakanzi ona zvese izvi zvidonhedzere pasi, ngirozi dzinokugama, aibva ati kwakanyorwa kuchinzi. Paakaratidzwa nyika yese mufundisi, achinzi ndinokupa iyo, haana kuda kumboswera debate naye kuti ndeyako, nyika yacho ndeyako. Aiwa, airidimurwa dai akada kungodaro. Aienda kushoko. Aingoenda achingoti shoko rakati namata Mwari oga. Chii chakazoitika naSatani? Akaramba ari pei? Akabayiwa akaenda. Saka chinoita kuti tikunde tibaye Satani aende ishoko. Kuriverenga. Exactly. Kuriverenga woriziva. Hebrews 4 verse 12. Hebrews 4 verse 12 inoti kudii? Nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Hanzi even muedzo uri kuya naSatani usina kuya nemunhu anobatika, uri ngori muedzo wakaruka wapinda mupfungwa. Hanzi uine shoko raMwari, muedzo uyo usati waita kuti udonhe kudai, hanzi rinokutongesa wega. Kukutongesa wega. So hanzi rinoita kunge riri kubvanzura pfungwa dzako, kutsemura zvekuti unoshaya kuti
Saka ndo zvakanakira shoko pastor, ndo rinotoita kuti rikusunde uye utendeuke. Vanhu ngavaverenge shoko pastor. Vanhu ngavaverenge shoko. Unoziva kuti vatendi vemazuva sorry kuku havana shungu havana chidikwa chakasimba chekuda kuverenga shoko. Chero vanoenda kumachechi vacho. Munoziva kuti chipastor, inini ndakazvidzidzisa kuti vanhu tiri vaMwari. Ende munhu anoita zvaakasununguka kuita. Ende ndo zvinotokurudzira Bhaibheri. But dzine dziri shungu dzangu ndedzekuti kune munhu akuzviti muKristu arida kunamata Mwari. Munoziva kuti unogona kuona munhu anoenda kuchechi chaanongotakura chete ihosho. Hosho chete, handisi kurambidza kuti hosho dzisaridzwe mufudzi mandinzwa. Who am I kurambidza vanhu? But ndikuti anoshaya mari yotenga Bhaibheri wotenga hosho. Anenge aitori nehosho. Uchitomuona kudai achitenda uchechi achikwira kombi kana ari murodhi. Chaanenge akangobata chete ihosho. Ndio inokuradza kuti ari kuenda kuchechi. Vanhu vatojairawo kuti ane hosho ari kuenda kuchechi. But hazvisi kujairika kamuBhaibheri matiri kuerenga. Zvinojairika pamberi paMwari vanhu vaMwari. Munhu ngaaitewo Bhaibheri uverenge shoko nekuridzidza. Chekupedzisira chinodiwa chiri kutaurwa pandima iyi pana vaEfeso 6 vhesi ya18 verenga Efeso 6. Yes. Munyengetere nguva dzese nokunyengetera kwose kwokukumbira mumweya muchirinda pazvinhu izvi nokutsunga kwose nokukumbirira vatsvene vose. Hanzi neBhaibheri vatendi, vanhu vakasunga chokwadi, vane hana dzakarurama, vari kufamba netsoka vachidzidzisa vamwe ivhangeri, vanhu vekuti vane chidzitiro neshield yekutenda, vanhu vanhu vane munondo weshoko. Hanzi pakupedzisira vatendi, ivaiwo vanhu vanonamata. Pastor, chinotonzo ninga kunamata mazuva ano zvaitarisirwa neBhaibheri raitoreva kutonamata chaiko kutaura naMwari, kwekutopfugama kwete kungoenda kuchechi. Saka chinotonzo kunamata pastor kutonamata imi muri kundinzwa totii kuti vanhu vanzwisise kunyengetera ndiwe uri kutotaura naMwari. Chinonzi munamata harizi dombo raungasunge kana mudhuku kana mvura kana oiri. Aino kuti vamwe havati munamato munoti miteuro nezvakadaro, but zviri kubuda pandima iyi zviri kunzi chinonzi muteuro kana munamato ndiwe uri kutotaura naMwari. Nguva dzese hachisi chinhu chekuitirwa nemumwe. Vamwe vane zvekunamatirwa nevamwe zvine nzvimbo yazvo. Asi iwewe kana uri muKristu unofanira kuti uve ende pari kunzi nguva dzese. Nguva dzese mupastor. Ende uchinamatirawo vamwe kwete kungoda kunamatirwa iwewe. Ende pfungwa inobuda pavhesi ramaverenga Ephesians 6 vhesi 18 iri kungoti kunamata pastor. Sorry henyu ndoramba ndichikudzoserai madzidziro andinoita shoko. Indoshandisa Bhaibheri rechirungu. Riri kuti praying always with supplications, with petitions, and thanksgiving, praying for the saints. Muri kunzwa here? Shona inongoti kunamata kwese. But pfungwa iri kunobuda ndeyekuti namata iwewe uchiudza Mwari. Namata iwewe uchikumbira Mwari. Namata iwewe uchitenda. Tsanya kuti uite ukama huri nani naMwari. Uye namatira nekutsanyirawo vamwe. Muri kunzwa zvinhu zviri kutarisirwa pamutende. Kutonamata iwe, kukumbira iwe, kutenda iwe, kukumbirira vamwe, kutendera vamwe, iwe wacho tsanya nekuitira vamwe. Ndo pfungwa iri kunobuda kuti iwanikwe. Ndiye anonzi muKristu anogona kuwina hondo yatiri kutaura iyi. Pakupedzisira pastor, hatinzwei kuti hondo ipa iri kuenderera mberi iri kunyanyotageta vanhu vakaita sei. Zvakazarwa 12 vhesi 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Muzano raMwari kubvira kuEdheni kuya kwaakati rudzi rwemukadzi ruchapwanya musoro wenyoka. Nyoka ari Satani ane hondo nesu kusvikira nhasi. Ari kubva hanzi kuvatendi ikoko kwakazobuda Jesu nekune vanonamata vachidaro. Ari kuti kuvatendi ikokoko kwaanyanya kutageta ezvinezvi kuvanhu vane kutenda kwaJesu vachichengeta mitemo yaMwari.
mukudzwa here kwaari kunanga. Saka kurava kuti unofanira kuita chikristu chinobhohwa Satani. Ndizvozvo pastor. Kutenda muna Jesu uchichengeta mitemo yaMwari. Saka zvazviri kubuda vatendi nekumwe kutaura vhesi riri kuti vasingadi kuchengeta mitemo yaMwari, Satani ari kuvaona ari mauto aMwari pasina, mauto aMwari akafa kare. Zvekutoti Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa yekuti anenge ari kungoita walkover. Haatorwisani navo because hapana chekurwisana navo. Because kuchengeta mitemo yaMwari kunoda faith. Kunotoda faith kuti iwo upombwe uchinzi nevanhu hunonakidza. Iwo unongo chiti asi Mwari akati usauite. Saka rutozva kuti hapana uto raMwari pamunhu asingadi kuchengeta mitemo. Shingairai vateereri kuti muchengetewo mitemo yaMwari. Haisingori mitemo ine gumi yega. Ndopane mitemo yekutoti uzvibate zvakanaka pautano. Ndopane mitemo yekuti chinodyiwa ndechipi nemwana waMwari. Ndopane mitemo yekuti usazviitire zvifananidzo, usareve zita raMwari pasina. Ndopanotiwo nemitemo yekuti kudzai vabereki venyu nekuchengeta sabata raMwari. Hanzi vanhu vakadaro vane kutenda kwaJesu vachichengeta mitemo yaMwari, ivavo hanzi ndo vari kubhohwa Satani. Pastor, onekai vateereri venyu. Tinoda kutenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Tiri muhondo naSatani, asi muhondo iyi tinokunda nokuda kwaJesu. Ari mutungamiriri anorwa ari kudivi kwedu, ari mberi kwedu, ari pamwe chete nesu. Kana pangaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kubatsirwa mazviri, onai hama neshamwari vari kumaraini kwamunogara, vanopinda sangano rama Seventh Day Adventist, vanoziva kuti vanokuenda nemikupi kwamunonobatsirwa. Zvakare munogona kutifonera kana kutumira mameseji panhamba dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175, kana 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino nombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Tichafara apo tounza misumbu yesekura Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukohwa. Tichafara apo tounza misumbu yesekura Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukohwa. Nesimama unze zisumbukumsha nekuti muchacho chazo kuche
basara maringa rifambe chifama anubesa munda wa Mari ashande nesi baba unze nisumkumusha nekutingwe uchachezo inacheka munda huyo saka basasa maringa rifambe chifama kuno mufaro kumushako